Saa chino tudo mushonga une ukasha wamaiswa na sekuru iwo. Kana jekiseni handiti rinorwadza. Ndo jekiseni ra sekuru gude. Mbuya Simon vaiswa mushonga na sekuru. Sekuru gude vasati vaisa mushonga uyu vatiudza kuti kana ndangoisa mushonga uyu muchaona kuti nhunzi dzakava momotera dzichatiza, nekuti kana dzichinge dzatiza havasisina chicharamba chichivadya zvekare ronda iro rine kunze, vanenge vakudyiwa nezvemukati. Zvemukati ndo zvavakurapa nemushonga iwoyu kuti zvinodyawo gonye riri kuvadya gumbo richipera. Sekuru gude ndo vaya vekurapa mukadzi aive negumbo raita kunge rine duri asingagone kunge achifamba, asi iye zvinezvi ave kufamba. Nasuno vavinga Gumbo Simon kuNorton. Muri Zimbabwe zita ndinonzi Sylvester Tafumane tauya tiri kuno kuNorton kwatauya kuzoona Mbuya Simon. Mbuya Simon vane makore matatu vachitanga kurwadziwa negumbo rimwe chete, rimwe racho rane gore rimwe chete richivarwadza. Tauya kuno na sekuru gude mushure mekunge Mbuya Simon varidza mere kwatiri veSlime Media TV kuti hama dzangu ndatambura ndiri kuno kuzvipatara zvanditadza, vari kuda mari asina handina mari. Sekuru gude vakati aiwa regerai ndinoisa ruoko rwangu ipapo ndione kuti zvinofamba sei. Regai tigone kunge tichitaura navo tinzwe kuti zvakatanga sei kuti vazoita maronda avanawo pamakumbo ese. Nasuno makuseno anditaura parunhare vangu vachinitaura kuti ndinonge ndatenda kuchechi asi handazonge ndaenda kuchechi. Zambia mugoona yakatofukidza maronda avo uyo zvekare hatikwanisa kunge tichiaburitsa pa TV nekuti mitemo yesocial media haitibvumira kuti tiaburitse, asi tiri kutora hedu before and after kuti sekuru gude kana vachizenge vashanda navo tinezenge tichizoona kuti mungaone sei testimony iyoyi zvikuru sei kuma WhatsApp groups ikoko tinogona kuzenge tichiratidza kuti zvanga zvakadai asi pari zvinezvi zvadai. Sekuru gude ndo vaya vakarapa mudzimai uyu anga ine gumbo raita kunge duri ranga rakazvimba achitadza kufamba akazomurapa iye zvinezvi ave kufamba. Takambokupai testimony yavo yavakanga vapanapa yemukadzi ye vachinge vamurapa iye zvinezvi. Regai tipinde pakutaura naGumbo Simon tinzwe kuti zvakafamba sei, tozosiya nguva kuna sekuru gude kuti vavabatsire. Sekuru gude vati ndinovabatsira pachena, saka tabva navo kuHarare kuFidelity kwavanoshandirawo. Tikati regai tisvike kwaridzwa uwi kuNorton ikoko tichazenge tichikuzivisai kuti zviri kufamba sei kufamba kwatiri kuita kuva nyaya dziri kuvanetsa zvikuru sei paurwere. Svikai kudare rasekuru gude kana kuti muvadaidzi vasvike kwenyu vakubatsirei. Tinotenda zvisandinyanyo kundoruma sereke. Alright, regai titaure mese nababa muri baba visa henyu kumavumringi mbichana taone maronda acho tobva tatanga kutaura. Alright. Apa tiri kutaura naGogo chivharai henyu naGumbo Simon. Vharai zvenyu chivharai zvenyu munozovhurwa nanachiremba vakuita zvavanoita. Alright. Imi mumati munoitwa ani? Gumbo Simon. Gumbo Simon. Gumbo Simon tiri kuona kuti muri kurwadziwa zvikuru nemaronda amuinawo aya. Ndikurwadziwa. Zvakatanga rini? Maronda afanira mari gumbo iri rane 4 years. Achingobuda chete rekuruboshwe achiti akabuda zvezve oita sei ukangotenga kana mushonga woenda kana kuchipatara usvika ubaya majekiseni obaya majekiseni bye wodzoka bva kuchipatara kweyo 2 days 3 days ndatunga. Saka uyoona sei wodzokera futi kuchipatara kwe woti maronda angu ara sei adzoka futi pakumba pamakashandisa jekiseni ndo ndabaya futi majekiseni 7 ndobaya majekiseni 7 yaya azvipori zvingwamba zviripo chete. Murume uzotsvagawo kana aona kamari otenga umwe mushonga ndoshandisa mushonga uye hayapore maronda aya anongoramba aripo chete. Saka ndapedza kudaro iri manje iri razotanga kudyika pamusoro ane gore chete iri ratanga iri ane 3 years 5 months iri kuruboshwe. Saka iri manje iri sakatanga mamanje apo ndaneta naro kufamba naro gumbo iri sakatanga ari matusa kudai gumbo rangu kuzviba kudai tadza kusumuka tadza kufamba kana kuti asai ndisikakwanisi iro riri ndichiti kana ndikada kuti ndibude mumba ndichiita zvokukambaira zvochitadza tikati onai sekuru onai gumbo rangu zvarakuita zvochiti imboenda kuchipatara tione ndoandaenda kuchipatara
Tikatanga kutina mvura, kuna mvura inosvika uku. Inoyerera mvura inoyera ichinhuwa kuti kutu. Tikazwa ndina chiremba Gumbo ndava yei. Tikada ndozvariri izvozvo. Handina mari. Zvochinzi izvo dai mamune mari maenda kupi kana ku x-ray kana kuskana. Moto mapicha toona kuti chii chikukurwadzai. Tikati aiwa sezvo chiremba tacho chokwadi ina handina mari. Vada matest. Kurumangu hashandi. Angogara kudai. Saka matest ndeona kuti handina iyi. Wana tikati aiwa wana ndina wana wangu kuti uchete. Mungomane musikana. Musikana akarorwawo. Muzokana akarorwa musikana. Hakuna chiyambo chinobuda. Mungomana mazwari ndoenyika. Saka handina mari. Zvochinzi izvo ndadzora kuti kuchipatara kwe. Sora chiremba. Maronda oramba achibuda chete maronda. Zvochinzi egati bobai unji mushonga tuone. Ndakuba mushonga wewe. Ndakuba nemushonga wewe. Ndaiti kabaya kuseni tuzobaya kuti masikati. Kabaya kuseni tuzobaya kuti masikati. Kusva chiremba zotara munhu kuti chirega kuya kuti papi pano zvachose musasa uye pano. Kana kuna mari matesti musasa uye kupi pano. Tikati ndinoenda kupi nachiremba ndinoenda kupi. Kana kwandini ndikuhara hospital ndokuenda nei. Handina na mari. Handina na sendi. Ndokuenda nei. Saka totofamba katarisa urai. Aiwa zviri kwamuri chiremba. Ina ndasei. Ina ndikazvikwaso zvamutaura imi. Zvanda kuita ndezvokuti imimi ndimuchatondirapa imini. Imi chiremba ndimuchatondirapa imini. Chiremba bvatandi mukauya mukaona inini andikurapei. Iye chokwadi bvaazobva bvaarama kundirapa. Vandisiye. Saka imimi mutiri ipapo. Imimi tingangoti mapensheni. Mune makore mangani ekubereka? Ndane 66. Matoo pensheni yazvoti kana dai manga muri kuenda kubasa musisa kuenda. Imimi munoti chii nekusatariswa kwamunoitwa kuzvipatara pakurapwa mahara. Imimi mapensheni yakudai. Ini handina wandinoziva handina. Ndoenda kuno kunani. Nongoti mwe ikuwatawa baba ndizvo zvataseyo zvaperawo. Sikazoita aiwa. Kuno tose kutoyedwa handikuziva. Asi machembereka ima hamuna kubasa kwamunoenda. Ndo zvatiri kuvunza kuti munoti chii kuhurumende yenyika ino kune vanhu vachembera vakaita semi vasisina mari vasingakwanisi kubhadhara mari dzema x-ray kuti vangorapwawo pachena nekuti makunzi masenior citizens. Zvakafanana kuti unogona kuenda kana kuHarare hospital. Uswa kuHarare hospital kwega kuti handina mari. Saka vanokuudza kuti hatingakurapa usina mari. Enda motsvaga mari. Saka ndoita sei baba? Handinoenda kutodzoka futi. Ndoenda kutodzoka futi. Neurwere hwenyu? Neurwere hwangu ndakudzoka futi ndakugara futi pai mumba. Asi urwere huchiita sei? Uchingokura uchingoenda chete. Kuzosvika ndadzoka futi papi? Pachipatara ipapo. Ndadzoka pachipatara chiremba. Ndoita sei iwo? Zvochinzi handina zvandingakuitei. Nokuti takati enda motorwa matesti. Mati hamuna mari matesti. Saka tozokuitai sei? Tikati handina mari. Kokungota means yokuti mungotitarisa kuti mungaone chii chikundirwadza. Chikundikonzesa maronda. Chii? Chiremba bati aiwa ini handaya mutondinetsa. Mutondonoka dai matotora chii? Matoenda ku-x-ray. Matoenda ku-x-ray. Alright. Saka iye zvinezvi isusu veSlime Media TV tauya nasekuru Gude ava nedare ravo. Imimi chikumbiro chenyu kwavari ndechekuti ndikukumbira kuti ngawandirapewo ndipore maronda aya. Kuti maronda andirwadza. Handinare usiku. Ezvikadoka kudai songuva inoyi ndakutotanga kufunga ndoti ndicharara here kana ndichaita sei. Ndorara usiku sei ndichema pungwe ndichichema nemaronda aya. Kana ndirase musoro pasi ndatanga kuchema. Ndichongomusa muriwo ndati muka ndipe mvura yekumwa. Saka kunze kwaita sei? Kwaedza. Asi maronda achinenge achiita sei? Anenge achirwadza. Nanhasi maronda akundirwadza. Handimaona ndagara kuseni panapa. Ndadzomuka kuseni ndazomuka ndichidziswa mvura kugeza. Handisana dzokera mumba. Saka nanhasi ndichiri papi? Ndichiri pano panze. Nechipfuwa ndoita sei? Padoka kunoku ndichaita sei? Ndicharara here kana ndichaita sei? Apa ndorwadziwa nemaronda aya. Mubvunzo wangu wekupedzisira ndisati ndaenda kuna baba ndewokuti makambofamba here muchizvitsvagira kuti chibhoyi here chazvakabva pasi here kana zviri kunzi chii? Aiwa kwakawanda. Zviri kunzi chii? Mozva maapostoli zvani. Ukaenda mupostolika anoudzwa ini ndozvigona izvi. Handiti ndozvigona izvi. Iye asingazvigoni. Asingazvigoni. Handiti wouya ukupa kuti mvura yake iyeyi. Woshandisa mvura yake iyeyi. Chabuda hapana. Wodzoka kugara kuti pai pamba. Wozodzokera futi kuno mumwe futi. Unenge waudziwa. Woswa kwekuti wokuti ndauyawo ndine chirwere changu ichi. Ndirapei. Aiwa mira chiwo ndikupe munamato. Vapuwa munamato.
ida munoisa mvura mumbiya mumvura muchigeza wasa mvura 2 months 3 months uchigeza chabuda hapana maronda anongoramba aripo chete hande ozofamba kuti vanhu ikoko umwe andinozvigona ini ndini senior chaicha yeni ndinakaporesa nhingi waiwai aurambe kana kuti hauna kuvaona wakaporeswa waya unakuvaona unongoenda una vanhu vakaporeswa waya wakaporeswa hawaziye nai wakaporeswa kupi ndakaporeswa kumaraini kweheti zvotopera unoramba uinayo chete maronda yako iyoyo hayaperi maronda yako aiwa ndazviona kuti muri kurwadziwa aiwa ndikurwadziwa baba ndezvipi zvisisakwanise kuita amai zvavaimboita vari vega iye zvinezvi havachakwanisa kutangira panenge pakuwacha chakwanisa kuwacha kusimuka kwachaicho kusimuka ndindo tovasimudza chivapinza mutoilet kana kuri kuvaunza pano ndindo vaunza pana kana vatabva mumba ndaakuita zvinhu zviri mumba ndaakutsvaira chiita sese ndovaisa pano panze mutoilet kana vasvibatsira tochera mvura ndindoenda muflash naika isusuwo tauya nasekuru kude nedare ravo imimiwo shungu dzenyu ndedzekuti chindi muri kubatsira naadzimai venyu asimon kuti muchivaitirawo zvimwe zvavasingakwanise kuita vega ini ndinokumbira kuna kude tikaita zveshuwa ende ndingafara ende kuuya kwavatoita ndatofara tinotenda handiti aiwa tabva navo kuharare vanoshandira kufidelity patakaona mapikicha amai pane vese vatakakumbira ivo ndo vakati aiwa regai tivafambire ndiende ndimbonoita sendimbonoisawo ruoko rwangu ipapo saka taakusiya nguva kwavari kuti vaone kuti zviri kufamba sei vangakubatsirewo sei tinotenda nekuti gamuchirawo isusu veSly Media TV nedare rasekuru gude vanogara kufidelity vachirapira vanhu ikoko tinotenda zvikuru kwazvo kunze kuti kana pane zvimwe zvamuda kutaura hapana tinotenda maita basa anogona handisirini anogona ndimwari nemhepo kana ndichiti mhepo kureva kuti midzimu yatinayo isusu igere muvanhu ndo midzimu inoita kuti musunungurwe ndo mudzimu waita kuti nhasi tategurugude vave pamusha penyu vanzwa tsitsi neurombo vachiona ronda romuzukuru vachifananidziravo nemamwewo matambudziko avakabatsira kune vamwe vazukuru. Saka ndakatoisawo chikumbiro kuSly Media kuti aiwa hakuna munhu anovigwa ari muperi, zvichidudzira kuti munhu anovigwa muguva afa, kwete ari mupenyu. Saka maona tateguru vasvika mumusha menyu kuti aiwa panorema pese ngatiite rimwe chete vazukuru vangu, tuone kuti bandiko iri tinosvika naro papi romuzukuru, asi chinokosha kuteedzera badzi zvinenge zvatsanangurwa tateguru. Pasina shizha ramunobvisa imi kana mari kana chimwe chinhu, asi tateguru vari kuti makwenzi avo ese vachakubatsirai pachena kuti muzukuru uyu tuone danho remakwenzi atateguru kuti angasunungurawo sei vazukuru vavo. Aiwa, pakanaka. Ndiva vazukuru venyu sekuru shandai navo. Bandiko romuzukuru ndariona. Unondinzwa muzukuru? Randaona ini ndinoritaura muzukuru, rako iwe ndariona. Wanoti apo, unondinzwa? Hakuna rakunakira kaiwe, asi radinetsa muzukuru wangu. Chivanhu ichi
chakaiswa muzukuru wangu unondinzwa randinetsa muzukuru ndichifamba nedanho rako iwewe muzukuru ndariona nhasi uno ndichiona parasvika nhasi ndaona danho rokuti yepo apo napapo achanzi ane denda roshuga muzukuru wangu unondinzwa handiro ndizvo here hamuna mbonzi mune chirwere cheshuga kusvikanzi chii hamuna shuga asi sekuru arikutaura kuti muchazopedzisira makunzi mune shuga muzukuru wangu asi chiri chivanhu rega ndikutaurire ini randaona iyi ndere shuga iyi rikuja munyama dzake munondinzwa asi randinetsa inini harisi kubatika kuvangerengere unondinzwa muzukuru asi randinetsa ini vekwako iwe vane ravakaita munyama dzako muzukuru wangu pakunoita sepfuke nhuta yakunokudya iwe munyama dzako une rimwe raungada kutaura muzukuru wangu reshuga ndo rakumudya uyu unondinzwa muzukuru wangu chivanhu chakakupa denda iroro muzukuru ukaona ndakupa gwenzi rangu ukari shamba iwe ukaenda kuva ngerengere inokunakira uri kundinzwa muzukuru yekani uri kundinzwa muzukuru wangu ndiri kuda kuti iwewe utsike pandichatsika ini ara ndichataura iwewe uriite nyika ino uchaona vachapururudza muzukuru wangu unondinzwa muzukuru rakanaka iro une rimwe racho rokutaura muzukuru muzukuru wangu uyu arandaona dzinza rake uyu rakamugara uyu iye muzukuru wangu ane dzimu rakamugara futika iye unondinzwa muzukuru wakarinzwa here paunenge waenda wacho akutakuta utsananguri anongoti makwenzi angu aya anoita chete iroro randiri kutaura rakaitiwa pauri neve kwako iwe havadi kuti iwewe utsike uite rakanaka unondinzwa kana ndikatarisa muzvibereko zvako muzukuru handina wandaona ini ari kuita rakanaka ini wako wetsvimbo akagaririwa haanai rachaita muzukuru wangu unondinzwa rako iwe riri kunzi uende kumusha wasara kuna nyakuro une rimwe muzukuru wangu rangu gwenzi ndichakupa muzukuru kana ndakupa gwenzi rangu unofanirwa kunditsvaga panopera vhiki muzukuru utaure natateguru rakanaka iroro muzukuru kana usina rimwe rokutaura ndibate gwenzi rangu munyama dzako muzukuru wangu baba mune zvekutaura here baba ndina kungoda pundutso chete rakanaka iroro vazukuru vangu ndicharibata kana ndaribata muchataura natateguru muvatsvage munondinzwa muzukuru wangu asi randichaita nderekuti achataura neve kwake negwenzi randichamupa uyu
ndiri kuda kuti mhuka iri munyama dzake iparadze iri kudya gumbo rake iri. Muzukuru wangu, hauna chauri kunzwa chiri kuchera mubondo rako iwe? Ndati hausi kuchinzwa here chiri kubanda mubondo iwe? Iroro randiri kutaura muzukuru, kana wadya gwenzi ratate guru ndiri kuda kuti udzoke kuna tate guru utaura kuti ichiri kuruma here kwauri. Unondinzwa muzukuru? Tinotenda sekuru nekufambira muzukuru wenyu muzomubatsira kumuinga kuno nepeturu yenyu. Ishungu dzekuti muzukuru wenyu asaenda kwanyakurova kuri kutaurwa nevakamutsinga vacho. Tinotenda pfuurirai mberi nekubatsira muzukuru wenyu nemakwenzi agozove chapupu kuti aiwa sekuru akafambira muzukuru akapora. Zvikuru sei mati hapana chaari kuzobvisa, muchamurapa kusvika apora pachena. Iye ndiye achapupura zvakare. Tinotenda pamomo yeZimbabwe rachinzwa ranenge aitirwa natate guru. Tinotenda ngaaripupure. Unondinzwa muzukuru wangu? Sekupupura kwaari kuita ngaadzoke aritaure muzukuru wangu nhano inenge yabatwa. Unondinzwa muzukuru? Tinotenda. Ndakuenda kuna nyakuruva vazukuru vangu. Tinotenda sekuru. Aita tate guru kude. Yeka. Papi. Zatotiza ndira? Papi mzukuru. Handisi kuona. Ndendai zvishoma mzukuru. Zvinoita mzukuru. Simudzai tsoka yacho. Mzukuru wangu ukariteta gwenzi iri ameno rinoshanda kushuga. Kana une shuga, kana chiri chipotswa, panopera mazuva iwawo, muzukuru wangu unotaura neni. Handiti? Handiti ka? Kana zvaramba haisi mhosva, asi ndikuda kuti mwari wako vasunungure iwe muzukuru wangu. Unondinzwa? Pakanaka. Saka chinotodawo mushonga une ukasha wamaiswa nasekuru iwowo. Kana jekiseni handiti rinorwadza? Ndo jekiseni rasekuru gude. Chivapai uyo kumwa muzukuru zvinoita hoi papapana zvinotaura kuti zvinoshanda izvo wanzwa. Zvinoita gogo. Mukanzwa tsitsa hapana.